saka muri kuida here kana kuti hamusi kuida? Ndikuida but ndataura zviri pachinoti tanga waisuka yochena ndoona kuti yechinobva wandipauro ndoiramba here. Saka imi muri kuti handina kuisuka here? Aiwa zvokuti waisuka ndozviziva kuti unotoisuka ende hauna anytime unogona kuisuka but inini handina zvinochisuka inini chingoisuka. Saka pamukuti inini handigone kuisuka here musina kuitarisa ingawani ndangoisuka wa handisi kushorota kugona kuisuka kana unogona kuisuka kana kuti wazoisuka. Ini toda kungoti ungoisuka yochena ndakatarisa ndichiona ichisukwa ngono ndoiramba here chingoisuka izvozvo ndakatarisa ndoiramba here. Saka ndinotaridza kuti ndoisuka hamusi kutoida kana ukatadza kuisuka handisi kuida iyo kana uchida kungondi iyo asi ndandaisuka wani ndio zvandikutaura kuti iyo kana uchida kungondipa semazuva ese tanga waisuka yochena kana ukaisuka yakachena handimboirambi handiti. Saka iyo zviri pachena ini handisi kutombotrasta kuti hanzi waisuka kana kuti hauna uri kuda here kundipa kana kuti hausi kuda kundipa kana usingadi kuti hamusi kutonditrasta kuti ndaisuka iyo kana usingadi kuisuka ka usandipa regera ini handitombokunyepera. Mango idzi ndadziona pamusika dziri masaga amwe akapailiwa ane tsvina. Mango idzi dzinogona dzichirwasa zvekutora kuti waisuka but mai vanogara vanenge vatosuka kudhara ini ndauyawo ndobva ndatoisukawo zvakanaka patebva saka muda kuti ndisuke kangani. Kune korela suka mango chirika 2 ka 3 times suka mango wocheka todya kana usingadi kutipa mango yekurega zve hatinambokumbira simba. Saka mukuti ndikaitora mufiriji umu ndobva ndaicheka ndogoisa apa hamutodyi usinoisuka mango aidya ndaisuka wani tanga waisuka